Ndiwe Mandu. Chikoma, pane musiyano pakati peng'anga nemurume. Unozvinzwa? Shiri nemuriro wayo hairegeri. Munhu wako iwe nokunda ngoma kurira. Naiwe muti, kukubatsira kwandakaita imhosva. Iwe usabvunza mubvunzo Nando. Unoreva kuti hauzive zvawakandiitei. Haya, nezuro iwewe waichema serushavu rinoda mukaka kuna mai varo. Saka iwe chikomana unoti kune mbudzi unotapira here seuchi. Ko mai guru makazoti kudiko nemombe dziya. Mombe mungataura zvemombe nhasi here maini? Zvemombe ndakazvipedza kare kare nababa. Baba vakange vakuudza here kuti yangu mombe yavakandipa itori nezamo yakuda kutobereka manje manje. Iwe mai Chirindirwa, usafunga kuti kana kauya pano nekuda kwedambudziko rangu wakauya kuotonga musha wangu unozviwaka. Aiwa zvenaye asikana. Haisina uye kuti tiite zvebopoto pamusha uno. Toda kungoratidzana kuti ndiani anonyanya kudiwa pano pamusha. Chera, zviri zvekudiwa chibva wanyarara zvako. Ini kumusha kwababa wangu kwakaenda dzakakwana kokwako. Munun'una wangu akauya ndikavurayirwa jongwe. Zviyo zvangu hauna kuzvidzosa zvapugwa. Zvimwe zvose handichatauri, ungatosvipa chitaka pahuro pako apa nekugwadziwa. Iwe kana wava kuseka wava kutondizvidza iwe. Uya waisava muidzi iwe. Waiva uri iri chikomana. Amai vangu shava ini. Iwe ndinokuzhaka pachisisina chinguva iwe. Mai vangu shava. Iwe une moyo wakaoma sehurunguru. Iwe chikomana chakabva unodzingiswa mazuva apfuura. Ukandizvidza ndinoumba zamu ramai vako neramai vangu. Totanga mano. Varume chaivo havari vari voga. Vanorwa pane vanonhora. Ko ndikakuwadza unotakurwa nani kuenda kumusha? Kana zviri zvezvinhu zvatakapiwa nababa, ini changu chinotaura. Chirindirwa. Amai. Uya kuno mwanangu. Uya jaya rangu. Ichi changu chijaya ichi. Chakamwa mukaka chikaguta. Chimurozvi mukuru chakapera nenda. Hazvenzani nezviyo izvi. Zviri zvemwana. Dai wanyarara zvako. Kuseni pandamuka ndahwa mudumbu mangu muchikava kava. Kureva kuti panopera chirimo zvemwana izvi tisingachatauri nezvazvo. Pari zvino ndini chiri kutuma. Chirindirwa mwanangu, indanodaidza baba vako. Eona mai. Muri kuonaka? Pari zvino ndini kutuma. Furani kumuzinda kwenyu. Ndikakushayai. Ndopa ndatenga ndikere kumuzinda kwangu ndopa ndikuona mugere panapa. Ndipona pandakagara asvosve. Ndiri kudzanise pfungwa dzangu kuti ndatoshirikadzi. Handisi kuzvashira ini. Inzira yedu tose mamboka. Kuzvidya moyo kuna kuzvizva kunobetsera. Ndikasafunge muisa wangu, ndingafunga zvei. Chii chandingararamira pasi panapa? Chikomana, amai vangu kuti vazonditumidza zita rekuti Fizo. Ndinobaya baya seminzwa mutatu. Usandizama chikomana ini. Chawainga chii? Hai chikomana. Ibva pano tibvire kumhepo. Usandiudze zvekuti ndikubvire kumhepo. Iko kuriko kunotonhorera. Ndauya pano kuzokuudza kuti takanotora mapfupa amambo wedu. Kwete kuzondiudza tumagara moyo twako. Iko kamurume kanongopeperetswa nemhepo. Ungoshamisirawo nezvinhu zvisina kana nebasa rese. Mwana uyu tongomutuma tose. Hede! Haya, inga zvakakomera mai guru.
Mombe yekuronzera inonzi kama wakaringanzira. Ina ndiri kudedzerwa nhau dzenhando, nhau dzematakanana. Taura nyaya nyuti. Zviri munzeve, asi zvinorwadza. Asi zvakawanda zvekuraramira pano pasi. Munoraramira mwanakomana wenyu Chizi, kana kuraramira iro dunhu renyu, kana isu vanhu venyu. Zviri munzeve zvemunoronzazvo. Asi muisa wangu ndaimuda. Ari mundangariro dzangu zvisingamboiti. Aambofa akabuda. Baba, Mwanangu, mambokadzi vanorarama sei vachizvidya moyo. Moyo wacho hausiwa kutoperi. iwe usapindira nyaya dzavanhu vakuriwo. Chimurekera ashosve. Zvivana hudoko zvinotedzererwa here. Chera. Mandanire pano imi. Saka ndichati ndedziwe kutaura nababa yokwangu. Chera. Nanga pane mudzi wenyaya yako. Ndati mandanire pano. Naye baba mwana. Zvamakatodya marashaka. Ini ndaida ngobvunza kuti mamve mamuona here. Chamunongogona kungoti mamve. Mamve iwe pano. Imi ndokanyaya kamandanira panapa. Mainini, kungoitawo zvenyu mutsimba, asi kudiwa chaiko ndokwamusingachaita. Baba havachakudaya. Ingowauya nenyaya yakanaka. Kungoti kudzingiswa kwangu nekunotora mapfupa amambo zvakasangana pamhara dzavo. Chisi aripo. Ini chikomana chandafambira kuno. Ndatoya kuzokutora kuti tiende kwaari. Aishati, atidye mutamidzi. Asusiyane nenyaya yako. Ndekuda kusitsa. Regero mambokadzi. Chete mugono wepwere ndeyasina. Ndanga ndoya nchida kuona Chisi aripo. Chisi wabuda. Asi kana mwechikwanisa kundironzera zvamwahambira. Munondironzera. Ndomubhira apetuka. Nyaya yangu ingaita seido asiiona. Dunhu rino rakuda mambo. Asi mambo haangagadzwa asina mudzimai. Baba, asi maya uzondirodza. Iwe regero mambokadzi. Handiri mberi nenyaya yedu. Zviri munzeve. Asi Chisi wacho handisati ndamboona musikana waanofambidzana naye. Kana kumbozwa hangu ngemakuhwa. Handina. Naiwe Chikwati, zvaunofamba wakatarisa pasi kasi wabofu kani? Aiwa, bodo. Ndangozvitira mauni. Ndangoti handingapfurikidzane kane chimhandara chakanaka chine ganda rinotsvedzerera. Sewe. Hezvo. Zvaunondirwarira naye Chikwati. Ukati dzakanyatsokwana here iwe? Pane chinhu chausingazivi. Kuti vadzimu vanofara kutiona tiri pamwe chete. Nei wadaro? Ina handizvioni. Ndazvitaura. Nekuti togara tichisanganiswa semuti une mhandi. Izvozvo ndo zvinondiratidza kuti isusu takagadzirwa kuti tive nyama imwe. Mazviona. Saka muri kuti todii? Nekuti nguva haizi yedu. Mwotobhuya naye ngekuti imwe ndimusahura wakona. Saka mwozondibhirawo kuti ena wati kudini ngekuroora ngekuti panapa taakude mudzimai. Zviri munzeve. Ini ndichagara naye pasi. Tokurukura nyaya iyi. Ndoya ndokupirai kuti anenge ati kudii. Ndapazwa. Asi dai ndiri kumuzinda ndakupai chekuti mufambe muchidya. Zvino ndiri paruware. Chandingakwanisa kumupa panapa mushana wega. Ndagova dzinyere nemambokadzi kana chidhanana. Kuonana ndokwakakosha bedzi. Asi zviri zvekudya musanetsekana. Tichadya mazuva ndo mazhinji. Mukoroko ndwega nemadhanana wamwaronza. Handizvopi zvega zvinode mushana. Ndevakadzi vakazvitakura vanotodawo mushana. Ewa zvamataura zvakanaka. Ini ndichatopotawo ndichidzawo mudzimai wangu kana azvitakura kuti apota achidzambirawo mushana sezvamareva. Kasi mwode kutitsire kamweni kana asvosve. Semuti une mhandi. Senyama imwe. Vantu tupupi tototaura zvinonakidza handidai. Chinzwa kachisikana. Usashambira murudo. Nyura murudo nini.
uone zvandokuitira. Kushambira ndagara handigoni, asi ndingatonyura. Ndingatonyura mudziva kwete murudo. Murudo handinganyuri. Chinzwa kachisikani, usomese musoro kunge chitomborwizi chiri mumvura. Mudzima upeka uyiri chingobvuma tingwake musha. ini ndotodawo zijaya rinosara richiteera gwara kana taenda. Munoranza zvekuenda, moda kumbaende kuri? Mambokadzi, ramangwana harizikani. Nguva dzangu ndo dzandidya. Siya meye kwangu ichirwara. Chirega ndiende kumzinda ini. Zvakanaka asvosve. Mwaatambisa mwagume mberiyo. Zvakanaka imambokadzi. Kubvuma ndingabvuma hangu, asi chauyi nacho chaicho chii chingandiratidza kuti ungandichengeta. Ndine mariva, madhibhura nemisungo. Zvose izvi zvinokwanisa kuteya nyama yekuti tidye tiri kumba. Tombotitawirirana. Ibedu tovakira pamusoro pegomoka kana kuti paruvari. Zvekuti mhepo yakauya hatipeperetswe, kana mvura ikauya hatitorwi nemafashamu. Mashoko ako aya ndiye munhu akuratidza kuti wandifarira. Wandifarira ka? Zvingabvunzwe munhu izvozvo. Oendepizve? Ndokuona mangwana. Saka wandida ka? Iwe zvingabvunzwe munhu izvozvo. Kubvira pamakadzoka muna mufaro, nditaurirei zvakaitika zvisere. Ndikagofara nekupi naye adzimai. Ivo chikwati naZimbe vachiita mucheka zafa pazano rangu ranga ndaronga ndoga. Ndimi munovatunhidza. Ini pano pavakauya pano, vakabva vachiita chamuramba mhuru chaizvo. Adzimai, ndipangirei. Zimbe chaiye nenyama dzose dziya kuti usimbe wekuenda kudondo kani. Ndidzowo fori dzisina kumwa mukaka dzikaguta. Indonde yerume iyoiye. Adzimai, ndiudzei rizere kuti zvanga ndaendawo makomo vanga vachida kumbunyikidza kani. Taurai neni adzimai. Kwaniko vanhurume vanenge vakadzi vangatofambira kuya kuzondibvunza makuhwa. Chirega kutya mudzimai wangu. Jongwe ripamusha pano radzoka. Chindireverei katinzwi. Kwainge kwakadiniko kumakomo? Munoziya chii adzimai? Rega varume vaya vagare kwavanogara kumapako seshato. Njere dzavo idzi hadzina kunyatsopinza. Muri kuti kwemi? Saka muri kuti zano harina kushanda here? Adzimai, zano kushanda ranga rashanda. Asi mumwe wacho muchinda weikweku anonzi Gondo. Onga otoronga zvekuda kundipfuudza. Ndakazoponeswa neimwe hama yangu wandakasongana naye ikoko. Mukanya seni. Makambosvika mukataura muchitii? Adzimai, ndichisvika kumapako ndakataura nemachinda ikoko kuti machinda ekuno ari kurodza makano neminondo kuuya kuzovarwisa zvakare. Mudzimai wangu usatya. Ndakataura navo vakati pavanouya kuhondo kuzorwisa dunhu rokuno, vakati aiwa bodo havangazotiuraya Yesu nemhuri yangu. Saka usatya mudzimai. Zvinenge zvakanakira kuti isu tikakurira torarama, ivo vakakurira tichararama zvakare. Aiwa, munotendwa kamukanya. Nezano renyu rinenge rakanaka rinenge rakaipa. Aiwa, munotendwa nezano ramakazofungawo rakapinza. Ine adzimai, ndine mazano mazhinji kwazvo akapinza. Pandoita sendisingafungi, ndisingangode hangu kufunga. Ehoi, kwaviroko, ndinopfigira hangu huku dzangu dzingadyiwe nezvigwe. Fambai adzimai. Ona Gondo, kuchengeta chigumbu mumwoyo ka chinhu chakashata. Imi ndakati itai zvamunoda. Semachinda ndaimbotarisira kuti mungasiya munhu mhondi yakauraya baba vangu kuti itsukunuke yeni. Handizivi kuti iwe namukanya makaronga sei. Ineniwe ndinotendekawo nyaya iyi ndimukanya nekuti
neiyo mhondi waingoitana mukanya mukoma nemuning'ini. Chinzwa kagondo. Iwe namukanya. Kanya iwe. Zvekuti uri chizukurubvi ndinozvikangana. Mukanya pandamuona ati iwe ndiwe nemhaka. Iwe ndakukona zvakare wakuti mukanya ndiye ane mhaka. Wakoma musandidyira nguva nezvinhu sikwemi. Kwete mambo wangu, asi muchinda Feso ndiye akati anoda kuperekedza murume uyu kunorasa mvura. Kunorasa mvura kwakava kunorasa mvura mambo. Chinzwa kachikomana, ndikubate muromo seti waenda kure. Unoreva here kuti iwe ndikadedza mukanya ndikavaisa iwapo unotseketudza nyaya iyi nemo sezvauri kuita. Hongu mambo. Bva hapana chakashata izvi. Zuva richibuda mangwana muna mai vari. Iwe namukanya wodonha pano tobata nyaya iyi nemo toitseketudza. Zvimwe pakati pedu paita muvengi ndinoona sokudaro. Hongu mambo. Takazokumirirewo nguva yareba. Manga maenda kupi? Chikomana, nhasi ndange ndakunyorera. Ndakaita mahwekwe netsvarakadenga. Tsvarakadenga? Chikomana, hauna chawaona. Ndakaona mhenye yemwana. Mwana anakidza kuona. Akaumbwa. Kwete zvekumbotamba zve. Bva zvakanaka. Asi makafunga inaye mambo nemwana uyu. Ukati pane pfungwa yaishanda. Ndachandakafunga ini. Asi ndakangoona ava mudzimai. Ende anokodzera kuita mudzimai. Kwete mudzimai koga. Mudzimai kwaye. Saka mambo mucharoora sei musikana wenyu? Iye ariwe rimwe divi retisingajyidzani naro. Moyo. Tingachitanga hedu dare redu moyo. Ndikuda kutanga dare rangu nhasi. Ndine mufaro wakawedzera. Mufaro wakanyanyisisa. Saka ani ndinoti mufaro kwamuri nese nhasi. Umbori mufaro wenyu. Wakawanda mungashamisike kuti sei hwamanda yarira nguva dzino. Sekuunganidzai kwandakuitai, ndaona zvakakodzera kuti ndichipe Zimbe mubayiro wake. Chimandara changu zuva. Baba. Jinda rangu Zimbe unoriziva here? Hongu ndinomuziva. Iwe Zimbe, zuva wagara unomuziva. Hongu mambo wangu. Sekuvimbisa kwandakakuita kuti kana uchinge wauraya mambo wekune rimwe divi ndichakupa zuva. Sezvo zuva ari mwana wangu mumwe chete, haasi kungoenda nje, asi ndichamubikira mabiko pazuva rechitatu ozoenda zvake kumurume wake. Mubvunzo wako wakanaka. Asi chandakadzidza ndikaona nyaya dzevaviri hadzidi mamwe madivi. Asi dzinongoda ivo vaviri kuti vadyidzane. Kana vachinge vadyidzana, aiwazve zvinouya zvinotevera zvinoona ivo murwendo. Chinditaurirai zvizere mambo. Imi muri kuronga kudii nechisikana ichi? Iyi nyanda dzandikuronga nechisikana ichi. Asi vadzimu pane zvavakuronga pamusoro pedu isu nechisikana ichi. Zvino hazvizokonzeresi imwe hondo iri mambo. Kana baba vake vane njere dzinopinza, haangambotumiri hondo kudivi rine mwana wavo ko akafa. Iroro idama. Zvimwe iwowo ndiwo mukana watapiwa navadzimu kuti tigadzire runyararo, nekuti tikabatanidza rudzi rwavo nerwedu tinoumba chimwe. Chizukuru chinobuda ipapo chinokwanisa kufamba mativi ose enyika chisina chivhiringa kana paduku pose. Iwoyo muono wakanaka. Asizve muono wakanaka kuseri kwawo
muono wakaipa mama. Muono wakanaka kuseri kwawo muono wakaipa kumuvengi. Sei madaro mama? Reka ndikupe mufananidzo. Mufananidzo wakachenjera. Izvezvi zvikanzi iwe waita mudzimai. Vabereki vako vanopemberera nekufara. Asi muvengi anosunga matumbu emudzimai wako kuti musaita mwana. Chinhu chakanaka asi kumuvengi chinhu chakashata. Asi vadzimu kana vachinge vazvifarira vanosunungura vasungwa nemuvengi. Zvobva zvairera semvura inoita muna vashanje. Ipapo mataura zvine ungwaro, zvine uchenjeri mama. Zvandanga ndisina kana kumbotarisirawo neni zvangu. Kuonga kuita mambo sei usina vutezvi pfungwa dzavaronzeka. Chinhu zvakachikomana zuva rasopinda muna mai varokana takagara pano. Ndinovimba kuti kumuzinda kwangu rabvungwa rikaibva. Ndichitarisirawo kuti kwako rabvungwa rikaibva. Tingachipesana hedu unodya kwako indonodya kwangu. Zvanga zvakanaka kuti ndingodya pano ndozoenda hangu kumuzinda kwangu mama. Bodo chikomana zvanga zvakanaka kuti unodya kumuzinda kwako nekuti ndekwako. Isu ngatichipesana pano mazuva kwako azuva kwake. Zuva richibuda unge wamira pamukova wemuzinda wangu ndokuona chikomana. Kuvadare vose pana anopokana nazvo here? Kwete. Haiwa mani, hongu. Naiwe mamve, ndiudze chikonzero chaunopikisa zvandinotaura. Mambo wangu, ndine zvikonzero zviviri, zvitatu kana zvina zvinoita kuti ndipikisane nemi. Ini ndini ndakaenda kumapako. Chikonzero chekutanga mambo. Chepiri, ndini ndoga murume mudunhu rino anokwanisa kufamba oga. Chetatu, ndini ndakauraya mambo wekumakomo. Kwete varume vari pano ava mbwende idzi nemumwe wacho rombe dzvuku risati rasvika pamusasa wenyu mambo. Mamve, pane zvandinoudzirwa, pane zvandinozivawo ndega. Ini sekuziva kwangu ndokuona uri mbwende. Zimbe, usaramba wakati pwezhi senhanga rakaora. Taurira mambo akatema murume wendebvu chena nesvimbo kuti ndiani. Machinda angu, aya ndo anonzi madzeketembwe amave kuita aya. Nyaya nhando, mave kutamba nemadhaka pasina mvura manje. Oh, nhasi madzete iwayo. Zuro uno, sandimi makandibvumidza kuenda kumapako. Muchisiya vamunoti varume mbwende dziri apa idzi. Iwe murume we, dzikama. Mambo, mira ndikusanangurirei. Zimbe, nyarara, ndinowimba newe. Dare ravharwa. Ko asida tapera kana kuti haisatanga rekani mumira chinguwa.
iya